video man arikupinda mumageto vabuditsa mazinyaya ari lit 2 mabebi amutarisa pakona hanzi nyaya dzake dzese ihit 3 maguys amuona paapfuura hanzi skyrocket ndewe mafresh 4 haizi pressure my G zvobuda chero patv zvinotangira mugeto hakuna kumwe kunotangira madhiri zvinotangira mugeto kana slang kana fame kana mangoma anotangira mugeto hakuna kumwe kunotangira madhiri zvinotangira mugeto 31 October. Yeah. 31 October, it's a story on its own. Yakatoitika bye. Ndakaronga show. Nani masongs angu ananda record. Saka ndaida kumabuditsa masongs aya. Ndangokutaura theory ndangoshandisa enga yemafree free shows. Tangoita mapasa. Ubva to introduce music yako yatotanga kuenda muvanhu. Because kwangu yanga ma bluetooth kana infrared. Saka matongozati pa show mukatongosangana bluetooth ichashanda. Mchivaimbira vachitora mavideo. Mangwana padheni pane pakazara vachiva nemaflash, vaine ma-CD vaida kubhenero. So ndakaronga show yangu muswadi yae ndaida kuita muswadi 31 October. Andato haya masina angu. Ndatodedza neartist angu ndatoisa post. Show yamira kuitwa kai. Saturday morning namuka pai. Tabata ne PS system yangu. Boy guys ayo zvakarongeka. Ndabata team rangu re stage. Boy guys zvinhu zvakarongeka tanta ne rory trailer rory. Ndatoenda ku stage ndatorwa rory trailer yapako. Rory stage hapo. Ma lights tasungirira ma lights. Copy system guys. Muri kuyangu ayi. Mdara pane zvikuitika mdara pane mwana aripo. Ko pane mwana munhu ndakabhadhira PS system. Mundira mwana PS system angasantora mukoma anotengeka haiwa kamukoma na chichi. Kadaiwa kana mimi PS system haiwa zvinokuita se zvinakuipa. Chindidzosera ichi. Mari ndikwanise kuita imwe plan. Mara ichada se aichabuda. No, aiwa bo. Mind kwenda PS system somewhere. PS system era se yawe. But mari yatakazoshandisa inga iri mari generator. Kwa imwe PS system magetsi ndobvaita se on. And then later on ndakazota find out kuti my PS system yanga isina kwaiwa. Yandakabhadhara ye. Yanga itori sabotage. Ini sabotage yedu tuko nevamwe vangu. Ona. Saka jeni yangu yakatangira pa disappointment. Nevamwe vangu. Pandatongo notaiwa mujeni mukomo. Unengorichi? Unengori one. Vakutoyazo kujoin ava vari kutoya kuzosimbisa jeni yako. Otherwise wakaburuka mbaza zvekuti jeni yako tasi yakumira. You have to keep going. So song ndakabva nenda padhende ndichirwadziwa wangu. Taisa mari mapost. Ndikakupa mari yePS system. Ndikaisa stage road. Ndikahaya imwe PS system. Magetsi ndobva enda all night. Magetsi kusina. Kusvika kuma 2 nyazo noti. Ba guys nyango chida kudi hapana. Hakuna. Kutoti magenerator tudiki tuyati tikutramba kusimudza. Zvakadhapa. Saka ndakazongena padheni one hasha neshungu. Vandosvika padheni ndangotonyora song yangu. Magetsi achingodzoka kuseni chete. Nadai record ndatoibuditsa ipapo. Takazonosvika next Saturday. Boss ndakabva ngoti show yangu yako next Saturday musi wa 7 November. Waiziya. Boss ndakanoti pana ndikabeta give up ndine masina la kufamba. Hapana. By next Saturday song yanga in every street ichirira. Zvakuti show yakazonozara zvemachokwadi boss yanga ine zvekuzarira kwangwa nesong iri kurira it was relevant. Zvataimba zvanga it was relevant. Zvinhu zvanga zvatoitika. Usatambika pano pauya mafans akatoungana apo varinga zona kuti stage but hakuna magetsi. They were expecting kuti zvakusina magetsi kumaraini kupasa kana kwati chanopedzera kazvinhu zvedu. Obviously une generator. Iwo chitotemba kuti magetsi akaenda vanhu vangu vachauya because mumba magbowa ko. Ona. Hakuna generator. Ava PS system vangodya mari yangu havana kundipa PS system. Saka ndo song yakabva yangoita big. Ona ende mazuva ese munoti vanhu vanondibvunza chiko chakanyatsoitika pa 31 October but
it was just as simple as that, but ndozvinoita life. Unenge watodzidza nezveupenyu. Zvezvo zvakwauri if you choose to ignore. Why is it? But unenge watoneswa picture yekunza. If you depend on someone, you find yourself in a coffin. Right. So can you concur or you have different sentiments ukanzwa munhu achitanzi kumangoma kune sabotage? Sabotage kumangoma yagara iriko. Sabotage kumangoma yagara iripo, and you have to prepare for it. Because kana haitaurwe. I remember tichiridza paMorgan haya kudhara for 2005-6 tichiridza paMorgan haya kwaitoenda munhu anodzima magetsi umwe artist kudoti gwejemu obva atomira kunge pasina zvaitika magetsi otouya obatidzwa zvokontinya but ari kuperforma iri kuneta performance yake because ari kukatwa iri kune hapasina continuity paperformance zvadhako zvikufanira kuti uda kudya umbonzimbomira wodya unzimbomira waiziya saka sabotage iriko and in a lot of ways ezvinezvi tinoshaya maproducers chavo maproducers edu mamwe chete imo mukufamba masabotage inotoitika futi even iyoye macopyrights yekuti manotora song yangu kana content yangu I do a video panapa ndichita ndikuita anditika ndaita video yangu iyaya inonotorwa nemumwe munhu haashare post anonokopa video yaya anditika kutoshandisa masoftware anotodownloadwa paplay store pepe ekuba content apedza kuitora content yaya obva enda kwake obva anoiti content yaya without my consent otoisa aiwa zvetagi mutemo rera katonyorwa tagi mutemo kutaridza because iye chaasirwa nechoti chichitorwa kwaari chichienda kuna someone hadi akutochisa tagi kuti ndiye changu nditika exclusive but aiye kuti kune cyber laws and cyber police investigating departments handiti but izvi zvinhu zvanizoti vanozviona here kandi vanoconsidere sekubirwa ona I heard some other day Ghetto Crown was complaining about the same thing kuti my guys don't take my things waiziya leave my things alone masina ndangu wakachionoka ona basaka zvino hanzi kana rokovewa rinonyanya kudaro but at least zvikuda pachena kuti azviite you can't just take someone's thing and just post it. It's not yours. Kana kukopera kwete kutora chinje munhu kukopera ari ikoko obva mukopera maimbiro ake kuchinyadzisa ko kutotora icho chaicho obva watoisa zvofanira kunyadzisa ka zvinezvo ona and those are the same people varozoti vapeshage kuti vamakete masina edu saka unoona maartist vana kutibatira vakati one day kubva kuma-license kubva kuma-copyrights handiti kusvika kuma-blog kobva kwati kuma-newspaper unoziva kuti da kutaura chokwadi newspaper hari nyore good news paheadline kashoma the Warriors won kana kuti Guspy exclusive album hari wanzonyora kudaro rinwanzonyora Guspy falls on stage so zvinoitika ndezvekuti tiri vabereki and this is what we are teaching our children. To them is going to be normal. Do you get normals? So what are we doing? What are we doing for the future generation? It's also but in the future I want to be in the future in the future year as we are in the future of our kids. So we should celebrate each other. Tofana kunakira nekuti shamwari wakazwa bhama rakalazi rakaipa mubongo wakazwa mixtape rageriberi ma1 wakambona varungu kana munhu achiperforma muno mabu waiziya tino magnify negative energy, we don't magnify positive energy. And one thing that people don't know, a good spirited person kana munhu ari free spirited ari good mood anogona kutadza kubvisa munhu ari depressed kumuti apinde mugood mood because of surrounding. Vatomboti vari 2 muroom ione ndiri 2 muno
You are depressed, I'm happy. It's very difficult for me to put you in a jovial mood, but it's easy for you to put me in a depressed mood. Yeah. Why about it? That means then the power. Une power akawanda munari feel depressed. Any power iko feelisa everyone in the room that depression. But the other way is not true. Munani jovial mood mnoko naona ngani dzungu moto mtaza da. So if we magnify negative energy, it spreads like rumors. Ubada nkusasa ndosa wachitu kunyango munaka poster picture yake munari kumfollow chai anobaya comment kuti comment obata keyboard otora kuti ko amugone ere kuisa ma eyelashes but anogorongo angozviona ka utozvinoti ama eyelashes akadhako autopfurira zvake kumberi kana kuti unfollow uya andichada kumona agone ma eyelashes avadaro. They don't unfollow you. They will tell you ichachite and they make zvandikuta negative energy no spread. Those are the first things they see. So sometimes you don't spread any good news. You don't Belato botanela usaloon ndo chunwa msoro. This is taura bozi. Good news ainzwike. Kana pane something chiri wrong pawo. Kana pane something chiri wrong pawo. Don't you know bachangono magnify yo. Obada ndikusasa. So it's my wish kuti ma musicians titange kuimba nyaya idzodzo and start to change that attitude bit by what? Bit by bit. I remember in some time ago ma Jamaicans akambotanga kuimba about Chichiman, Chichiman Gue. They try to tell everybody that we don't like it. And almost every artist was singing the same song. So Bon Babylon, tell them Gue. Why is it? Those are the energies we need to start to move with. Timbo budisa negativity mohana bose zvinezvi mohana pangunzi icho chinjira yapo chitotanga kuona chakaipa chacho tisataona chakaita se. So we are missing out a lot on the good things because we are trying to magnify the bad things. Ona munhu esane kale kapateo kake kasando ka judge kake. Wow. Zimdancehall stories. Ikuratidza ma true stories. But wakadisa chikwata muvengi wangu. You go die broke. Zvinotangira mughetto. Hakuna kumwe kunotangira madhiri. Zvinotangira mughetto. Kana slang, kana fame, kana mangoma anotangira mughetto. Hakuna kumwe kunotangira madhiri. Zvinotangira mughetto. Kana slang, kana fame, kana mangoma. One video man arikupinda mumageto vabuditsa mazinyaya ari lit. 2 mababy amutarisa pakona hanzi nyaya dzake dzese ihit. 3 maguys amuona paapfura hanzi skyrocket ndewe mafresh. 4 haizi pressure my G zvobuda chero.